Our scripture reading tonight is coming from the book of Genesis 39. Genesis 39. Genesis 39. Genesis 39 from verse 19. Genesis 39 from verse 19, and I'll read. Potiphar became very angry and threw Joseph into the same prison where the king's prisoners were kept. While Joseph was in prison, the Lord helped him and was good to him. He even made the jailer like Joseph so much that he put him in charge of the other prisoners and of everything that was done in the jail. The jailer didn't worry about anything because the Lord was with Joseph and made him successful in all that he did. The Lord was with Joseph and he made him successful in all that he did. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Father, we give you praise. Nokuti makanaka baba makatendeka. Nokuti makanaka makarurama. Muri mutsvene munogona nekutida, munotirwira nekutichengeta nekutigonesa. Taurai kuupenyu wenyu madekwani ano. Inokuti shoko renyu rinotisimbisa, rinotidzidzisa, rinotitsiura, rinotigonesa. Riongwe zita renyu baba nokuti muri mutsvene. Muzita la Jesu Kristo Nazareta. Amen and amen. A good evening to you, my Mkwena Muguti. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Genesis 39 from verse 19. Iri kutsanangura pamusoro pedambudziko ra Joseph uye neuwepo hwaMwari muupenyu hwake. He was thrown into prison, yet the Bible rutaura kuti the Lord was with him. Everything chaaibata while least in prison, he was so successful. The Lord was with him, yet he was in prison. Mwari ndokubva vamupa success, but normally zvatinofunga uye zvatinoda sevanhu kuti kana ndiri mu prison, ndiri muusungwa, ndiri muutapwa, I need to come out. Chandinoda kubuda mudambudziko, chandinoda kubuda muchallenge yandasangana nayo. So kana shoko richiti the Lord was with him and he was successful in whatever pane chero chaaita, while at least he was still in prison. It's so shocking to our mind and our common sense and our reasoning. Why? Because chatinoda uye chatinoziva ndechekuti if the Lord is with you, haangakusiye uri mutorongo, haangakusiye uri mujeri. But pano shoko riri kuti he was in prison, the Lord was with him, and he was successful pane zvese zvaaita nokuti Mwari vaiva naye. Panganai Mavunzi, may the good Lord bless you. Dayton Lewis Nyabezi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So the Lord was with him and he was successful while least in prison. Manera nasi ndoda tituonesane pamusoro pekugona nekuita kwa Mwari. Sometimes we overlook that. Atinyatso uye atizvikoshese. We look down on that. Nekuda kwekuti kana vamwe vachitaura kugona kwa Mwari mudambudziko ravakabviswa, iwo uchiri mudambudziko iroro, unogona kutotadza kuona kugona nekunaka kwa Mwari nekuda kwekuti wakangoudzwa bedzi about the testimony yokuti Mwari vanoburitsa muutapwa, Mwari vanoburitsa muusungwa, which is true. Mwari vanoburitsa muutapwa, vanoburitsa muusungwa, but there is a level yokuti you must also appreciate kana wagona kuzvinotisa kuti although I'm still in trouble, although I'm still in prison, but there is success, grace, and favor in my life to an extent yekuti I'm not yet out, but I can see what God is doing.
I can see the blessing and the favor of the Lord. Although ndisati ndaachieva, ndisati ndabata zvandofanirwa kubata, ndisati ndasvika pandinofanirwa kusvika, but there are small things zvandinofanirwa kuona kugona nekunaka kwaMwari, zvandinofanirwa kupupura kunaka kwaMwari. Tongai Karonga, a good evening to you. God bless you. So, he was in prison. And Mwari vari kutaura pashoko raMwari kutaura pamusoro pesuccess. Unoziva chatinoti success, chatinoti kubudirira, kana kuti success, kubuda musituation inorwadza inorema. Saka pano is so shocking kuti shoko riri kuti the Lord was with him while he was in prison, and chese chaibata, God gave him success while in prison. The guy says not to prison, not in trouble. Tafadzo Evelyn Mupotsa, a good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So he was in trouble, and the Lord was with him. Kune favor, kune blessing, kune nyasha dzaitirwa ari mu situation yatingatarisira kuti dai aburitswa imomo. But pane nguva yekuti sometimes we overlook zviri kuitwa naMwari nekuda kwokuti takangoudzwawo kana takanzwa munhu achipawo matestimony vachitaura zvikuru zvavakaitirwa, yet uri musituation yekuti Mwari vane zvidiki zvavari kuita, vane a plan to take you out, but nekuda kwokuti vane a strategy, vane kumwe kuita kwekuti hausi kubuda nhasi, nyange usati wabuda mujeri, nyange usati wabuda muchallenge yauinayo, but already can you notice the blessing and the favor of the Lord? Zvakanaka zviri kuitika. It quickly reminds me the book of Ruth. Kuti Ruth nyangwe anga asati arorwa naBoaz, Ruth nyangwe angari a gleaner mumunda maBoaz achinhonga zvasara, there was a time yaka experience a favor, kwete kuti akabviswa from the last part yekuita gleaning, but pane nguva yekuti even Boaz instructed his people, vanhu vake vanga vari mumunda, kuti vapote vachisiya, not by mistake, because the gleaners vanhu vaipika zvaisiwa by mistake or by error nemaharvesters, but Boaz wakainstructa the harvesters kuti aipotai muchisiya maune so that Ruth agone kuwana. So Ruth akapedzisira akuharvesta, but asina a title yekuti a harvester, achiri a gleaner, but ane lifestyle ya harvester, nokuti wanga waakuwana zvinowanikwa nemaharvesters, iye achinzi a gleaner. So the blessing yakatanga kubata nekumanifesta muupenyu hwake, but haana kubviswa from the last part kuuya to the front. Zvaivako mumazuva acho ndezvekuti shirikadzi kana kuti nherera ndo vaitenderwa kupinda mumunda kana vanokohwa vapedza, so that vanhongewo zvakasara by error. But this time munhu yari mumunda ende kune vatoudzwa kuti you must leave something for her. Hama dzangu, pane nguva yekuti vamwe vanogona kuenda kumberi kwechechi vopupura zvavaitirwa naMwari, vabuda musituation yauchiri. So iwe unopedzisira waakuti no, I will testify when things are okay. But there are times yekuti when you are mature, when your spiritual eyes are open, you can still notice and see the blessing and the favor of the Lord iri kubata muupenyu wako, although you are not yet out of that situation. It also reminds me issue yemukadzi aiva the issue of blood. Why? Because she was a survivor. Anga akatakura grace to an extent yekuti anga achibleed for 12 years, but still she was still standing. I'm sure we all know, we are all aware that bleeding for 12 hours is something else. Bleeding for a year is something else. Just imagine for 12 years somebody bleeding and still standing. And pana baba vakauya nemwana wavo zvikanzi uyu zvikamubata zvinomwisira mumoto nemvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. It's true, vadzidzi vatadza hongo, but iro dambudziko racho ramutadza mwana uyu nokuti he is still standing
nekuti zvikati mumoto, moto wacho unomusiya ari a survivor. Zvikamuti mumvura zvinongomusiya ari a survivor. Nenyaya yekuti dzimwe nguva kune ari ahead of you apupura zvaakaitirwa naMwari, ataura nyasha dzekuti ndakaburitswa musituation iyi, but pane nguva yekuti musituation iyoyo urimo waakutotadza kuona zvandingati zvidiki zviri kuitwa naJehovha zvinokipa your faith and your trust in him. We are living in a time, or we are a generation yekuti mumwe akapupura pamusoro pemotokari yaakatenga, it's hard for somebody without a car kuti agono kupupura nyasha dzaari kuona dzichiitwa naMwari even asina motokari. Why? Nokuti tasvika palevel pastage yekuweya matestimony inenge a bit of competition, kana kuti taure pamusoro pezvinhu zviombe bedzi. He is the God anointa zviombe. Is also the God who can do small things but in a good way. The same God who created the elephant is the same God who created an ant. Mwari vakasika nzou ndo Mwari vakasika shoshe. Mwari vakasika a hippopotamus ndo Mwari vakasika a mosquito. Zvekuti mosquito painotenda Mwari nechipo cheupenyu, the same with a hippopotamus or an elephant. So there are times yekuti tinotadza kuona why nekuda kwekuti pfungwa yedu yatinoti breakthrough when you are a prisoner is when God open a door of freedom and you move away. Saka kuti uchigona kunotisa nekuona kuti God is doing something in my life, nyasha idzodzo nefevha unogona kutadza kuzvinotisa. Why? Nekuda kwekuti chaunongofunga kuti idzi ndo nyasha, ndo zvaunenge waitirwa naMwari zvakanaka, is when you are out of the prison. So kana shoko richitsanangura kuti the Lord was with Joseph and he was successful. Success zvoreva kuti iri mastages nema-levels, but nekuda kwekuti you are living in a society ine competition, ine kukompea nekuonesana kuti ninga akaita zvakati, ninga akachiva zvakati, ninga akagona zvakati. We are at a stage yekuti tikanzwa mumwe achitaura nhau yekuti ndakaburitswa mujeri, sapona Silas, tikazonzwa incident yaJoseph, tinongotarisira kuona ruoko rwaMwari when he comes out of the prison. Handiziva ndiri kutaura naye, but the Lord is with you mudikani. Mwari vanewe. Wakaipa ngaaregere kukunyengera. The Lord is with you. The grace of the Lord is upon your life. Hongo hauna zvikuru zvinobatika zviri tangible zvaunganongedzere, but muzvishoma zviripo nezvidiki zviri kuitika. Can you see the grace and the favor of the Lord? Pasina zvikuru zvati zvabatika, oza pane nguva yekuti pane kwaunotarisira kuti dai ndasvika, hongo usati wasvika. But what's keeping you moving in the right direction is the grace of God. Nekuda kwekuti when you ngatitore a picture yevana vaIsrael pavaburitswa muEgypt, vasati vasvika Canaan, along the way they had a lot of challenges, and the Lord was with the people of Israel. Pavari kukunda the Amalekites paRepidim, inhau yekuti Mwari une nyasha navo. So kune nyasha dzinokukipa in the right track, kune nyasha dzinokupa victory along the way. Why? Because the devil haangokufaita nokuti wasvika pa right place, anototanga kukufaita nokuti wabuda mu wrong place heading towards the right place. The Amalekites pavakatanga kufaita the Israelites, the reason for the fight was direction, not destination. Why? Because they were heading towards the promised land. So kune mademoni akarereswa to attack people who are in the right track. So there is a level yekuti unoatakwa kwete nokuti wasvika kana kuti waachiva, but unoatakwa nokuti you are in the right track, in the right place, or in the right direction. So victory
nestrength to keep on moving. Zvinoda kutendwa nekuongwa Mwari, nekuda kwekuti unogona kutokundikana, nekuda kwekuti kune zvinogona kukufighta along the way. So distance yega yega yawafamba, you need to look back and thank God. Picture ye success already yaunzwa muupenyu hwako ukaitarisa, nekuda kwekuti kune vamwe vanotokundikana muroad macho kusvika muKenani, mupromised land, chinhu chakakura. But dzimwe nyaya dzakakosha, kuramba uchifamba, kuramba uri right direction, kuramba uine the grace dzinokusustaina to keep on moving kuti ugosvika kwauri kuda kusvika. Kune a system inokuataka, a demonic system inokuataka, kwete nekuti waachieva kana kuti wasvika, but nekuda kwekuti wasimuka. Kune zvinorwa newe nekuti wangosimuka kubuda muEgypt. Kune zvinokutevera nokuti wakabuda kuEgypt. Remember, the Egyptian army followed the people of Israel. Kune mabattles ari pakati peKenani neEgypt. Mabattles iwayo haasi ekuti masvika, ndekungoti mukaramba makadaro munosvika. So the Lord was with Joseph although he was still in prison. Kurati pane nguva yatinotadza kunotisa nekuona kugona nekuita kwaMwari, nekuda kwekuti tine testimony yatakutarisira kuti asi Mwari vakandiitira zvakati, ndichatenda Mwari, ndichaonga Mwari. But there are times ekuti at this stage we need to thank God. Tinofanirwa kuva nemeso emweya ekugona kuona kuti uyu ndiMwari uyu. Favor in prison. Not favor to come out, but favor in prison. Favor in prison kureva kuti munzvimbo inorwadza haugoni kuexperience marwadzo. Munzvimbo inorema, munzvimbo ine nzara hauinzwi, nekuda kwokuti Mwari wako ari kuprovide, ane zvaari kukuitira. Nekuti ukatarisawo pane vamwe, it reminds me the book of 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda kuna prophet Elisha achiti, murume wangu akandisira chikwereti. Elisha ndokubva amupa instruction to go and borrow many vessels from your neighbors or from your community. Mukadzi akawana zvitini zvakawanda mucommunity. Ipo panonzi naElisha, go and borrow many vessels, not few but many. But prophetically Elisha ari kuti there are many vessels or empty jars among your neighbors or in the community. Zvinoreve izvozvo. Zvinoreva kuti although she was crying, but she had something, a small jar of oil. Yet the whole community was running dry. Her neighbors had empty jars. Zvoreva kuti vamwe vako vapa empty. But in our way, sometimes we don't celebrate what we have. Nekuda kwekuti we are not aware. There are some who are already dry and are not crying. Kune vanhu vajaira dambudziko ravo rekuti iwo unogona kutoshamisa kuti unochema nezvauinazvo, zvekuti kune vamwe vaa dry and they are used, they are no longer crying about it. So paakanzi go and borrow many vessels, that was a picture yakuti ari kuda kuoneswa kuti you are the one crying although you are the better one in that society. Kurati hauna moyo wokuappreciata, une moyo wokungoti zvikangoti dzikirei zvikaita sekunge zvishoma, unonzwa sekunge Mwari vakurasa hapana chiri kufamba. Gamba, the Lord is with you. Mwari vakuropafadza to an extent yekuti you still have something. Mafuta ako mashoma but une mafuta. Haasi kupera, hausi kuzviona, nokuti vamwe vako vane mafuta, havasisina mafuta, vane zvitini. So Elisha ari kuedza kumuratidza ipicture yekuti unoziva here kuti mafuta uri kuti a small jar of oil anosvika paanopera, zvekuti language yekuti a small jar of oil, it means you have something with you. The Lord has favored you to an extent yekuti there is a miracle in your house. Nekuti vamwe vese they have run dry, vane ma empty jars.
and iwe uchausina empty jar, une a jar with small oil, but ndiwe wauya to complain. Kuna zvikava zvishoma to you, you call it nothing. Ndoda tinzwe language yamaya 2 Kings chapter 4. Vakatanga vatoti your servant is nothing. 2 Kings chapter 4, your servant is nothing except a jar of oil. Your servant is nothing except a jar of oil. All right. 2 Kings chapter 4 from verse 2. Tell me what I can do for you. Elisha said, what do you have in your house? Say, I have nothing but a small bottle of olive oil. Muromo wake akatoutrena kuti kana zvinhu zviri zvishoma zvakafanana nekuti hapana. Yet zvakatosiyana. A small jar of oil ne empty jar zvine a difference. So munhu kuti agone kuona nekunotisa kuti there is grace already in this house, anogona kusazviona nekuda kwekuti kwaari zvishoma zvakafanana nekuti hapana, gamba zvishoma nekuti hapana, zvitone mutsauko uye zvakasiyana. Kunoti pane nyasha dziri kumusustena to an extent kuti mafuta ake haana kuwanda, ane mashoma, haana akawanda, ane mashoma. So miracle yakavigwa mumashoma, mune nyasha dzirimo mumafuta mashoma ekuti angaramba achinzi mashoma but kwete kunzi hapo, nokuti to some they don't have that grace. Why? Avo mafuta anongopera but uyu haapere. Miracle yakavigwa muzvishoma. Blapimbaza mfumo wanga, Mulungu akudariseni zikomo kwambiri. Thank you so much for tuning in. So pane nguva yekuti hauna zvizhinji, but kuziva kuti kune mweya unopedza zvinhu unogona kusauziva. You begin to complain about something small, yet there is a stage in life yekuti unogona kuzoshaya something small woenda pa stage yekuti nothing. So hausi pa stage ye nothing and you don't see the grace and the favor. Why? That's why Elisha agati, we are going to perform a miracle nekuda kwekuti you have something small, kuda you have where to start. Unapo pekutangira, nyasha dzakusustena kusvika pa stage yekuti pekutangira unapo. So mukadzi uyu haana kunge aziva kuti muupenyu hwake mumba make mune munana urimo, mune nyasha dzirimo, mune success yakadururwa naMwari yekuti nyangwe akasiyiwa nechikwereti asisina murume but mafuta ake haapere. Mucommunity yaari vamwe nekuda kwekuti nyangwe vaine varume but they were running dry, vanga vaane ma-empty jars. So pane nguva yekuti the miracle is hidden in small things. Pane nguva yekuti Mwari havasi kuita zvizhinji mauri, asi vane nyasha zhinji pazvishoma zviri pauri. Pane nguva yekuti Mwari havasi kuita zvikuru, kuti hausi kubata mari zhinji, but pashoma yauinayo wakapiwa nyasha zhinji dzekuti unogona kutova successful nekuwana achievement. Dai waigona kuita research nekubvunza vamwe nekuona zviri mune vamwe, kana pasina nyasha, nyangwe munhu akabata zvizhinji, result iripo inorwadza than munhu ane zvishoma ane nyasha zhinji. John chapter 6. Kamukomana kaiva nehove nechingwa akana kuziva kuti the miracle of feeding 5,000 people iri hidden mu something small, muzvishoma zvakabatwa nemukomana. So Joseph was successful, yet he was not yet out of the prison. The Lord was with him, yet he was not yet out of the prison.
Mwari vaiva naye, nyasha aiva nadzo, Mwari vakakonzera kuti ave successful to an extent yekuti the jailer haana zvimwe zvaaita. Why? Because Joseph was now in charge. So promotion, but is still in trouble. Favor, but is still in prison. Favor yakadaro hama dzangu, let's be honest, inonetsa kuona. Nokuti favor yauri kuda I better salary. Favor yauri kuda I promotion. But pane nguva yekuti better salary isati yauya, there is grace upon what you handle. Nokuti ufunge zvikapiwa mumwe munhu izvozvo, he cannot survive. Ausati wamudzwa munhu achibvunza kuti ko munorarama sei nekasalari kakadai? Unorarama sei munyika yakaoma kudai nezvakati zvishoma zvaunobata? That question is just a shadow picture. Yekuti already there is grace in your life. You are successful. Although usina mari zhinji kana a higher position, but mu level yawina zvishoma zviripo, God has given you success. Nokuti zvishoma izvo zvikaiswa maoko emwe munhu anoita stress, anoita BP, mumwe anofa. So wachinzwa mumwe achibvunza kuti how are you surviving in this harsh environment? Muma situations akaoma kudai with such terrible challenges in this economy. How are you surviving? Unozvifambisa sei? Yet there is grace and success inogona kuiswa munhu naMwari. Vanhu vachimuona vari kunze havagone kutomboziva iye ari mukati mesituation. Anogona kuona kuti apa ndiMwari apa. Mari yandinobata iyi haigone kuchengeta mhuri yandinayo nemaresponsibilities andinawo haikwane. But chatisustain nekuti mhuri ichengeteke is only by the grace of God. Isu family takaberekwa 666. My father was a gardener. Salary yao was far beyond kuti ungatarisire kuti a man angabereke vana 6 vakaenda kuchikoro, vakawana zvekudya, vakawana zvekupfeka. Breakdown yebudget yaikonzera a breakdown pamunhu ari kuita budget yacho, nekuda kwekuti things were not so good uchicompare nesalary nemamiriro anga akaita economy nebig family yanga ina dead. I just wonder how he managed it. Because ukatarisa life yedu mazivano, having 2 kids or 3 kids, vachienda kuchikoro vachidya, it's something else. But ukatarisa mumhuri yaunenge wakabva, the whom I'm talking to, you wonder kuti mudhara unoita vana 6 or 7. Some they were 8, some they were 10. Utarisa salary nebasa raitwa nemunhu ari kuchengeta vana 10 or 8. Aiwekeke pese paunoda kuita breakdown yebudget, the budget ndio inokuita breakdown. But madhara iwayo anga ari masurvivor. Madhara iwayo akangova successful anyway. Vamwe vana vaunoona nhasi vava varume vakuru, vava vakadzi vakuru, vaa successful muupenyu, vakarerwa nevabereki vanga vasina a better salary, vakarerwa nevabereki kana kuti vakabuda mumhuri saiva nevana vakawanda kwazvo 8, 9, 10. But kune mubereki anga ne 1 salary. So kazhinji we overlook that tova tataiwa life yanga iri bosterek kudara, ukaiswa mutsoka dzavo wopiwa salary iyoyo mueconomy iyoyo. Pese paunoda kuita breakdown yebudget, the budget will break you down.
So chi chakakonzera, that's where the grace of God comes in now. That's where we can see success while least in prison. Success while least you are still in prison. Kune zvinoitika zvekuti wega unofanirwa kuona kuti uyu ndimwari. Pakadai hapararamike. Salary yakadai hauna kwaunoenda, hauna chaunoachieve. That's when you can see now. That's the hand of God. Uruoko rwaMwari rwaibata apa. Saka nemwe nguva wanofunga kuti nguva lucky or the economy was favorable. Having 8, 10, 6, 7 kids as a gardener, no matter kuti economy uri kuti yakanaka sei, zvasingabudi zvakanaka. So pane nguva yekuti the grace of the favor of God inenge iri paupenyu hwako, kwete nekuti you are a believer kana kuti you pray so much, but because God is a good God. Jesu haana kuronga kuenda kumba kwa Zakeo nekuti Zakeo was a good man. Wakaenda kumba kwa Zakeo nekuda kwekuti iye akanaka, haadi kusiya Zakeo ari musituation yaari. That's why iye ari mumba maZakeo akati, today salvation has come to this man. Zvoreva kuti kunaka kwaMwari kwakasvika mumba maZakeo kukachinja kushata kwaZakeo. Imagine a society yaakaroba akabira for a long time, but Jesu wauya mumba make ndopa anoti I'll return back whatever chandakatora. That's not the nature of a corrupt man, to give back to the society. That's the nature of God, changing the corrupt man to be a good man. Pastor John Piri, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Joe Kuda Uton, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Shokurati, the Lord was with Joseph, and the Lord made him successful, yet he was still in prison. Kurati zvakakukomberedza nezvinosunga nezvinoomesa upenyu zvingangodaro zviripo, but can you see or can you notice the goodness of the Lord or the favor of the Lord upon your life? Isu kazhinji pfungwa yedu inototiudza kuti kana Mwari vanewe, kana vakakuwanira nyasha, you will come out of this trouble. Mwari vakakuwanira nyasha, you will be elevated. We love and we trust and we believe the God of promotion, the God of increase. But pane nguva yekuti uri a slow mover. 2 Kings chapter 7, kubva pavhesi ya 7. The 4 lepers havana kumhanya, vanga vasina strength or power. The Lord God joined them. Zvakuti the Syrian army yakanzwa sekunge kuri kuuya an Egyptian army or the chariots of Egypt, yet there were 4 lepers. Mwari haana kuwedzera pace, speed. Mwari haana kuvapa simba, power. Mwari akakonzera kuti the Syrian army inzwe sekunge kuri kuuya the chariots of Egypt. Avarume andonga vakatoshamisika nemaresults yekuti vasvika mukembi yeSyria and there was nothing, there was no one. Vakaluta all the camp, vakaendesa good news to the town of Samaria. Also, there are times yekuti the result must tell you that the Lord God is with you. Zvimwe zvaunosangana nazvo muupenyu, nekusangwara, nekusafunda, nekushayiwa hama, but zvimwe zvaunosangana nazvo muupenyu ngazvikupe kunyumwa kuti the Lord is on my side. Nokuti izvo hazviwanikwe netype yangu, izvo hazviwanikwe mumazuva akadai. Ukangoona wasangana nazvo, it's all by the grace of God. But dzimwe nguva inhauye kuti hatidi kutarisa musociety, hatidi kuona kuti kunze kwakamira sei. We just start by complaining
kuti I've got a small jar of oil, yet the city is dry, and you are the one carrying the solution for that town. The jailer did not do anything. Aka surrender all responsibilities to Joseph. Kurat Joseph anga urarama a lifestyle of a jailer. He are in jail. Ndiye anga are in charge. Aasi pa salary. Aasi a jailer. But the jailer wakasvika pakupa responsibility yese kuna Joseph. Nekuda kwekungoti the Lord was with him. He was favored by the Lord, although he was still in prison. Unozoere kuti ukava nemeso anogona kuona kunaka nekugona kwa Mwari, uri mu challenge, uri mu trouble, it hurts the devil so much. Why? Because you start believing God, worshiping God, trusting God, honoring God, while at least you are still in challenge. Why? Because the devil's mindset, ndeye kuti akakufrustrate nema challenges, ukasangana nezvinorema zvinorwadza, usanamate Mwari, usade Mwari, usatruste Mwari. Pressure yese yaanounza, just like zvaari kuita kuna Job, is for Job to speak negative against God. Is for chaari kungoda the devil is to harm Job so much to an extent yekuti Job unoramba kunamata Mwari. So the devil iye pachake was the one frustrated by Job. Why? Nokuti in all things he trusted God. Pamamiriro ese ezvinhu akaramba achingovimba naMwari. Munhu aigona kuona blessing in the midst of trouble. Blessing iri papi kana munhu aine nzara. Blessing iri pa gift of life. Though hungry, but I'm still here and I need to thank God for the gift. So there is a blessing in every area. Challenge nezvimwe zvese zviri negative muupenyu ngazviregedze kukuvhara meso kuti utadze kuona zvakanaka zviri kuitwa naMwari muupenyu wako. Machallenges nematambudziko anopushwa newakaipa kuti munhu arambe Mwari, asatruste Mwari, kana kuti munhu atadze kuona kunaka nekugona kwaMwari. Hama dzangu, Mwari ndiMwari wakanaka, Mwari ndiMwari wakatendeka. In the midst of trouble, can you see kuti pane area dzauri kuva successful by the grace of God? Not the Bible writes Joseph was in prison, yet the Lord was with him. He made him successful in whatever chaaita while he's in prison. His testimony yatakamirira ndiye kuti Mwari amuburitse mujere. But pane testimony iripo inogona kuwanikwa ari mukati mejere. Oza pane pekuti unosangana nezvinouraya, soregera kukuuraya. But woshaiwa meso emweya ekuona kuti the problem of the challenge I'm facing yakauraya vazhinji, but I'm still here and I'm still standing. Pane nguva yekuti, can you notice the blessing and the favor of the Lord? Even munguva yekuti wakakomberedzwa neurwere. He was in prison, but the Lord was with him. He was successful in whatever chaaita. Haasi kuburitswa mujere. Kubuda ndokwatinoda. But pane pekuti jeri rinobva raburitswa maari. Akararama a lifestyle of a jailer. Iye ari in jail. Nekuda kwekuti Bible rati the jailer surrendered everything to him. He was the one in charge. He was very successful, yet still in prison. Arimo mukati. Asati abuda. But there is success and favor. Kurati Joseph asati abuda mujeri, Mwari vakaburitsa jeri muna Joseph. So pane nguva yekuti hausati wabuda munhamo,
but wega unotozviona kuti nhamo yakabuda mauri haimo. Hauna salary yakakura, hausati waburitswa munhamo, but nhamo ndo yakatoburitswa mauri haimo. Nokuti pazvishoma zvaunobata there is grace and there is favor yekuti upenyu unongoendeka to an extent yekuti vanhu chinoita kuti ugone kuandastanda zvaunotaura ndezvekuti pane pamwe pokuti vanhu vanokubvunza kuti saka unozvifambisa sei. Maybe uri kushare nemunhu yewamuudza maresponsibilities are we now, machallenges are we now. Tine mwana watete akazodai, tete vakashayika, ndiri kumuendesa kuchikoro. Tine munin'ina akazodai, ndiri kumubhadharira zvakati. Kuno ari kuita degree rakati, ndiri kumuendesa kuchikoro. Pane nherera yakasiya kumushando, ndiri kudai. So ana baba ndiri kuvaitira zvakati, ana mama. My responsibilities, they are too much. But you are moving on. Zviri kuendeka zvakadaro. Zvoti wega unotoona, ndataura ndikati pane pekuti ukada kuita budget, ukada kuita breakdown yebudget, it is the budget that will break you down. Saka hautombotanga kutora ballpoint woda kuti rero ndite breakdown yebudget yangu. Budget yacho ndio ingatoita iwe breakdown. Azviwekeke. So Jesu unobvunza vadzidzi vake, todini vanhu vari pano? John chapter 6 panotaurwa pamusoro pemari. Zvanzi mawages egore rese haakwani kuti tifidhe vanhu vari pano. So taona kamukomana kane chingwa nehowe but hazvikwane nenhamba yevanhu vari pano. In other words, vari kuti zviri zvemari hazvibudirire, zviri zvemaresources hazvibudirire. Asi Jesu akati kudii? Tell people to sit down. Hamusi kugarira kuti mari inokwana, hamusi kugara kuti maresources anokwana, muri kugara kuti nyasha dzaMwari dzakukonzera kukwana kwazvo. We are in a time, in a season, in an era yekuti vamwe vakapupurawo zvikuru zvavaitirwa naMwari, vane zvidiki zviri kuitika muupenyu, vanonzwa sekunge it's not worth it to testify zvimwe zvinhu. Anonzwa sekunge it's not worth it. Anzwa matestimony evamwe. So kana vamwe vachipupura kuti Mwari vakatibvisa mujeri, we are now free, zvakaoma kuti Joseph apupure kuti ndiri kuona nyasha dzaMwari, success yaMwari muupenyu hwangu irimo, iye ari in prison. Vanhu vanogona kuti aiwa hazvisirizvo, ari kuresva kutaura. But there are people who are blessed, vasina zvimwe zvinhu zvikuru but vanongoona kuti muzvishoma zviripo tiri kuona nyasha nekubata kwaMwari. So blessing haisi pakuti Joseph wabuda mujeri. Blessing inotangira pakuti ari mujeri, Mwari vakaburitsa jeri, maeffects ejeri maari. Zvikafanana nevana veIsraeri vari mugwenga, but maconditions anorwadza emugwenga anga akabviswa pavari. Remember, vaifamba neshongwe yegore, kuchipisa gore raiprovide a shade to them. Usiku kusingafambike, shongwe yemoto yavatungamirira yaiprovide heat and light kuti varambe vachifamba even uri usiku. Mugwenga hamurimiki, hamuna zvekudya, munorema. Mwari akaprovide mana, Mwari akavapa chingwa. Mvura inonetsa mugwenga, vakanwa mvura padombo. Vakapfuura nemugwenga, but maeffects egwenga haana kupfuura nemavari. So Joseph asati abuda mujeri, Mwari vakaburitsa jere muna Joseph. So pane nguva yekuti hongu hausati wabuda musituation yauri, but situation yacho yakatoburitswa mauri. Hauna maeffects emunhu anotambira mari shoma, haaoneke pauri.
because your lifestyle is blessed of the Lord. He was in prison, and the Lord made him successful in whatever he was doing. As a prisoner, he was successful. Sandopanoita mubvunzo kuti what is success? What is achievement? What is success? Nokuti tine mastandards atinotaura sevanhu kuti ukaachiva zvakati ukaita zvakati muupenyu waa successful. Iri shoko rati he was in prison. Because the Lord was with him, he was successful. So what is success? Why? Tirkurarama life in a competition. Yekuti ineka kucompare nekuona kuti anani vakaitei vakachiva zvipi. Saka uyu ari so successful. Ukazvitarisa Jesu wauya panyika achitaura pamusoro paJohn. Anoti hakuna wakaberekwa nemukadzi angakompewa naProphet John or John the Baptist. He was the greatest among all the prophets. John was the greatest. Greatest wake uri papi John. Why? Because even his death, he was beheaded. Soro wakadamburu. Success yake among all prophets iri papi. Now, when it comes to miracles, I don't see my miracles arikuitwa na John the Baptist. He was just baptizing people and preaching at a desert place, at a Jordan River. Yet Jesus was among all born of a woman. No one is greater than John. Yet ukatarisa Elijah, Elisha, ukatarisa vazhinji kumashuro, Isaiah, Hosea, Ezekiel, Jeremiah, vakaita ma-exploits, vakaita zvikuru. Asi Jesu unoti hakuna kune vakaberekwa nemukadzi greater than the prophet John. Greatness yake yanga iri papi? Ndo paunoona kuti denga kana chitaura pamusoro pegreatness zvakasiyana nematariro atingaite isusu. Why? Because tirisu taigona kucompare mamiracles. Taigona kutarisa zvimwe zvinenge zvakaitwa. But guess what? Jesu arikuti there is no one greater than John. Greatness iri papi? He showed people Jesus. Haana kungoparidza bedzi, but wakanongedzera kuti gwayana renyika, gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Waitaura kuti ari kuuya shure kwangu andigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Wakaratidza vanhu ruponeso, wakaratidza vanhu Kristu. Iro gwayana renyika, gwayana ritora zvivi zvenyika. He showed people salvation. He showed people Jesus. So that greatness yese panhau dzekunamata is when we introduce or when we show people Jesus. Hakuna achievement ingadarike salvation to humankind. Pangaitike minana mizhinji, but the greatest of all is when you believe and trust in him, the Son of the living God, and that is Jesus Christ. Pasina kana mamiracles aitwa na John, greatness yake ndeyekuti ari kuratidza vanhu panobva eternal life, ari kutaridza vanhu panobva upenyu husingaperi. Asi dai taiva vanhu tichikompera, vamwe vaitaura pamusoro paEzekiel, vamwe paIsaiah, vamwe paNehemiah, vamwe paJeremiah. Asi Jesu unoti among all born of a woman, none is greater than John. Why? He showed people the way, the truth,
in the life. So topane success yake baba. He was in prison, but the prison was not in him. Aiva mujere, but jere ranga rabviswa mari. Anga aine a lifestyle of a jailer. Iye ari mujere, asina lifestyle yemusungwa. Blessing kana kuti success inogona kutova muupenyu hwako. Utotadza kuinotisa kana kuzviona nekuda kwekuti une zvaunocompare, une zvaunonzwa vanhu vachitaura. Kana wadai muupenyu wasimuka, kana wadai muupenyu Mwari akuwanira nyasha, kana wadai uri muupenyu Mwari vanenge vakuitira favor. There was a time and I minister pa street. Ndichitaura sermon yandakatotiwo futi, what is success? Ndakandabva pakutsanangura what is a blessing. Nekuda kwekuti Jacob achibva kumba kwaLabhani akabva aine mhuri, akabva aine mombe, aine makwai, aine zvipfuyo zvakawanda. Asi paakasangana nemutumwa akati handikusiyei kusvika mandiropafadza. Saka ndaita mubvunzo wekuti what is a blessing? Nekuti kana mumwe munhu achichemera kuropafadzwa, izvo Bible richiti anga ayambutsa mhuri yake, makwai, mombe, zvipfuyo zvese, asara ega anosangana nemutumwa oti handikusiyei kusvika mandiropafadza. So panoda kuti tive deeper in understanding kuti what is a blessing. Nondaifungidzwa kuti munhu akava nemhuri yakakura, akava nemaresources, akava nemombe, akava nezvipfuwo, akava nechiachiever. But Jacob wakasvika pakudiscover kuti chinonzi success zvichida muupenyu hwangu hachimo. People of God, hear me very well. Pane patanyarara tikatadza kutenda Mwari nekurumbidza Mwari, nekuda kwekuti tinoona nekukompera zviri mune vamwe muupenyu, toona sekunge Mwari hana zvaari kuita matiri, hatina nyasha dziri patiri. Yet you can be successful in prison. Uri musituation yekuti vanhu vakakuona vanokunzwira tsitsi, asi iwe kana wakuimbira Mwari wako, kutambira Mwari wako nekufarira Mwari wako, people are surprised kuti anozvifambisa sei nenhamo yake nemasituations aainawo, inda mari mune joy nekufara musituation iyi. Unenge waakuziva kuti ndiri mujere, asi jere harisi mandiri, ndine nyasha dzandinadzo, ndiri musituation yandiri, ndega ndinodziziva nekuzviona. Baba Rujuwa, a good evening to you. May the good Lord bless you. Pakadiko pa Canada. Mwari wakiitire nyasha. Lenama Simba, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. People of God, amadzangu, pane nguva yekuti we overlook zvimwe zvinhu zviri kuitwa naMwari muupenyu. Takatrena miromo yedu kutaura kuti hapana iripo, kana kuti zvinhu hazvisi kufamba. I thank God mazuva ano vanhu vadevelopa kamwe kaculture. Unonzwa mumwe achitotsura mumwe munhu kuti asikana tendai Mwari, asikana regerai kushora, tendai Mwari, pamuri papapa zviri kutoitika, tendai Mwari. Ende vamwe vabvuma kukoritika kuti handidi kunyepa hama dzangu, handisati ndaachiva zvandinoda nekusvika pandofanirwa kusvika, but I see the hand of God over my family, over my life. Nauye kuti takatrena miromo yedu kungoti hapana iripo. Tariro mudonzo, may the good Lord bless you. Semukadzi akanzi naElisha, kumba unei? Akati muranda wenyu hana chainacho, I have nothing zvinoreva kuti hapana, except a jar of oil. Tokubva ndichienda mucommunity unoona the community is dry. Ukatoda ma-empty jars usatomboenda kure zvako, go to your neighbors. Vamwe vako they are dry and not complaining. Iwe une a small jar ndiwo uri kuti nothing. Saka uda kuti vane nothing vazoti kudii, because kana iwe une something waisvitsa pa level yekuti nothing na something zvakatosiyana. Kurati aitadza kuona favor yaainayo nekuda kwekuti ane zvishoma, asi aifanirwa kuziva kuti kune mweya wekutoshayisisa.
So zvishoma zvinotendwa Mwari. Panotaridza kuti patone nyasha ipapo nekuda kwekuti pane mweya wokutoshaya. Nothing is stage inotosvikwa. But kana une something small, zvinotendwa Mwari nazvo izvozvo. May the good Lord bless you. Mai Murwira Nyamonda, God bless you. Thank you so much for tuning in. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengete, Mwari wenyasha vakugonesei. Ngativei nemweya wokuonga nekutenda Mwari at whatever stage we are in life. Job wakaramba kuita bow to the plans of the devil. Akangoziva kuti as long I'm still here, still breathing, it's an opportunity to thank God and honor him. Marwadzo nekukwenya nezvipfuwo zvaparara nemhuri yaparara, it's a stage iripo muupenyu. But nekuti I'm still here, that's the picture of the grace of God upon my life. So I need to thank God and trust in him and believe in him. Why? Because as long as you are still alive, the opportunity to bounce back is still there. Kana ndiripo, iyo Mwari vacho vandipa upenyu, vanondipa upenyu, hazvivaremere kundipa whatever that is pertaining to life. Kana vandipa life yacho, vandipa chipenyu, vandipa upenyu. So Joseph was in prison, but the prison life, or the pressure of prison, or the pain of prison was taken away from him. He was still in, he was still there, but he was blessed. Saka shokurati, he was successful. Nguva yauri, nguva yatiri, mamiriro akaita zvinhu. Wakaipa unogona kuzevezera mukati menzeve dzako. Kuti tarisa vamwe vako vaachiva. Tarisa favor yavaitirwa naMwari. Yet iwe utoriwo mufavor. But in a way kuti uri compare vanhu vari out of prison newe uri in prison. But the God of Joseph can favor you and can make you successful while you are still inside. But the first stage, I say kuita come out of prison. First stage, in a way kuti the prison will come out of you. Hamba dzangu ndinotenda Mwari zvikuru manheru ano. Mwari werugare, Mwari wenyasha. I'm sure my battery is running off now. It's low battery. But anyway, thank you so much. Join me tomorrow morning for prayer session. Join me tomorrow morning for prayer session. I pray for the hand of protection, hand of blessing, hand of favor to be upon your life. Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari ndi Mwari wakatendeka. At every stage of life, we need to honor him and thank him. Mwari wa Ezekiel, Mwari wa Jeremiah, Mwari wa Isaiah, Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka. Tanamata manheru ano, tichikupai kutendai nekukuungai. Tiri kuona ruoko rwenyu.